pamusoro ivakuru vedare ndadzoka ndauyawo pano ndine nyaya dziri kuitika nhasi munyika yekwedu kuZimbabwe. Kana uchinge watondiona kune vanonyatsondinzwisisa handina time to waste kuchiziva kuti iwewe unodedzera kuti pasi neZANU-PF. Tanga nekulike this video right now kuitira kuti vaboyikane. Nhasi doti tomboonesana panapa. Pane face yandaona yanga yakapfekwa na President Emerson Mnangagwa nhasi kuHeroes Acre. Pane zvairi kureva. Body language inini ndinoinzwisisa. Tichida kukombea face yavanga vakapfeka neface yanga yakapfekwa na VP Chiwenga. Handisi kuti ndiri kuda kungokuchidzira kana kuti zvinhu zvinenge zvichiitika, but let's be very honest panapa. Mukatarisa pavanhu vavanga vakamira navo, sutu yavo takatoitarisa ndoyatingatoti the most expensive suit. Hakuna anenge akapfekerana suit inodhura navo, ndochinje kutangisisa. But look at Ziyambi yake yakafita yakanyatsogara pamunhu. Patakabva atotarisawo kuti ko mukuru chii pane chiri kunedza here. Ukatarisa mabodyguard vakanyatsofitwa nemasutu avo iwawo ema$30 whatever anenge achinotengeswawo kune mamwe manhikirina anenge achitengeswa muZimbabwe. But inenge yakapfekwa na president avapfeka zvema$30 anenge akapfeka masutu aya anodhura. But tarisa kuti sutu ainonyatsogara pamunhu. I don't know what is going on. Chokwadi kune mamwe masituations ekuti ukada kuzvitarisaka unongofila wega kuti kumanaka zvinhu zvinonyatsondimirira mushe. Inonzi hakuna nguva inorwadza senguva yekunyarara uchiziva chokwadi kuti kumana saka vanhu ava kutonyatsondida cheko inini havasi kunyatsondida kavanhu ava. Zvinongooneka so, but you know uchingoningina because pane zvimwe zvinhu zvokuti you can't communicate, ukwanise kuudza vanhu but unochingoti right ngatingoita iri kuitika iyo. Ndo nyaya iri kuitika ndiri kutonyatsoongorora panapa because autaza kuti sutu ika unyatsei kutarisawo zvesutu munokwanisa kujaja mega but ichitarisawo kuti kumana chii boere chii kunyatsoitika. Toziza kune mamwe situations ekuti ukasangana nayo paground unogona kungoonda 2 minutes unogona kubva ichikwana kumba sutu akanyatsokwana mushe uchitosvika kwori kutosvika utori muroad zvimwe zvinhu imwe message yobva yangoklika mubrain mako wobva watotanga kutongoonda uri muroad. Neimwe yanga ichingotenderera rumors yatuma clip tikutenderera on social media pachipiswa regalia yavo. It's something chekuti wega unongoona kuti inini kana zvakunetsa regedza ndingorongedza mabhegi ndiite sei ndiende because pane zvimwe zvekungoramba munhu uchangoforsa I don't know kuti chii chazvo vanenge vachizvinyanyozviitira varume vavo. Ndo nyaya imwe iri kunyanya kundibata ndaonawo zvangu kuti aiwa ngavaregedze kuforsa zvinhu ngavangosiya vachingoita vachingoenda simple is that handiti alright. Ndiri papo muri Zimbabwe pane nyaya yaMike Chimombe naMoses Mpofu nyaya yeshama wana koma nanga ifanira kunge yapinda but nhasi ka excuse yacho kana nendo ndabva ndangoti boy rap. Right, the trial of business partners Moses Mpofu and Mike Chimombe, who are facing charges of fraud involving 7 million in botched presidential got pass on scheme, has hit another brick wall after its postponement this Monday. The trial, which was set to resume this Monday, hit a snag due to the absence of Mpofu's legal counsel of choice, Advocate Thompson Zetero, who is attending his brother-in-law's funeral. The matter was thus postponed to the 20th of this month and will run for 5 days. Pakaipa lawyer ramboenda kurufu otombomira lawyer richazodzoka zvaro kana ramboningirika naomana kwaona nyaya dzakusvika pa this extent. I don't know kuti rufu racho zvakamira sei, ndokune kune burial here nhasi kana kuti chii, because it's something chekungoti munhu you can come and represent munhu wake court and otodzokera zvake zvotoinda zvakadaro. But I don't know nyaya dzaungadzidairira ukadzigona pamwe tsano vacho vanenge vakanhingina ivavo varenderwa pamwe vakafira kune imwe nyika kana kuti kuSwaziland kana kuti kuAmerica or outside Zimbabwe. I don't even know kuti chii chinenge chichinyatsoitika, but ndo imwe nyaya iripo and you know it itori warning. Ticharamba tichitaura nyaya yana Mike Chimombe nananhingirikini iwarning kuti vanhu vese mimi muri kupaparika muchiti ZANU yechinji hamusati masvinudzwa one day. Pamuchasvinudzwa kati mbonobvunza yana Jonathan Moyo ana Walter Muzembi vese vaya ana Killer Zivu rimwe timu rese ranga ririmomo vanokutaurira chokwadi kuti apa ukaona vakubuka apa mawana ako anenge atotanga. Into real sign ndechiti vanhu itai zvinhu mbijana politics svikai pa the extent yekuti ayo isati chadu nyoshandiswa nemadhare itai zvinhu zvenyimega nditi iwo watopo paningirikini bo zvatopera zviyazva zvekunzikana kuti zveurakashi zvechinchi kana muchitoshandiswa izvozvo make sure kuti muri kutopuhwa salary dzinototenga kwete kuzongoitiswa zvinhu zvisina nebasa rese ende musabvume kushandiswa zvokuti munozorasa njere zvekusvika pakupara mhosva mushandiswa nevanhu ivavo. Musazombofema kadaro because I know kuti a lot of people vana haida neZANU-PF so kunonzi kuwainda haida nekagunhu so achitoita umbavha hwake nini ndiri munhu wemusangano tinenge tichikuonai zvedu asi nguva yenyu ichasvika. Wongonai example iyi iri kuitika apa. Right, tiri ipapo Tshabangu adzoka zvekare pakashata vakomana in an extemporary decision
After hearing the parties on Friday afternoon, the High Court in Harare dismissed the urgent chamber court application of Professor Welshmen Ncube and 4 others to execute the order granted to them by Justice Neville Wamambo on 8 January 2025, pending 2 appeals at the Supreme Court respectively, filed by Sengezo Tshabangu and Anna and the Speaker of the National Assembly in section 24 and 25. I think ndakaitaura nyaya ndikatayo kumbovaregedzera ukatambo kuti vambodaiso achangonokakata pa ndakatoti Sengezo Tshabangu akudzokera kukoti. I think kana muchiri kuremember ndakataura kuti Tshabangu achatonohwina nyaya yekukoti because that guy iye kana achinge ari atoenda kunoapply kumakoti kwacho panyaya dzavo idzi dzekuopposition haasi kudyika. So tiri papo ndo pandiri kuzosangana nenyaya pari kunzi the opposition citizen coalition for change faction led by Welshmen Ncube has summoned self-proclaimed interim secretary general Sengezo Tshabangu to a disciplinary hearing this week. Vataiwa regedza timboya ku disciplinary tombokudedzai kuti muchaita sei. Apakaipa mahwani chaiwo chaiwo. Unongoona kuti zvikoti zvacho zvaramba, saka regedza timbogara naye pasi pamwe timbotaura man to man. Idzo nyaya dzekungoti oti akungozitaurawo kungoitira kuti kune vanhu vaya vaya kave kuti vanenge vakanoita zvinhu zvekuda kuita zvekatingati zveutengesi kana zvechichi kama yagare inozongokudzokera zvine zvakuzongokurwadza zvangofanira kungoti unoenda kunoromba chikwambo so chozotanga kutera chakukushungurudza chichitopedzera chakutonetsa iwewe chakukushayisa peace. That's the same situation irapa yatiri kunyatsoona iri kunyatsoitika. Zvinhu zvemuZimbabwe ka ameno inotori warning, tori chidzidzo seda muri vanhu vekunhingirikini vekuopposition vekuruling party kana kuti vachazodawo kuita zvepolitics munofana kuona muchitodzidza zvidzidzo zvakakosha ipapa kuitira kuti pamberi apapa kunenge kusisina nguva yeutengesi unongo kunyazoziva kuti kumanaka vese vakaizviita zvinhu zvenhingirikini zvikazvi zvinhu zvakazovaendera nepamwe. Ndo maupdates andinawo muri yeZimbabwe zvenguva ineyi zvanhasi. Ndangoti ndingoya munoziva kuti inini I will never disappoint. Ndogara ndongoti nyaya dzinenge dziripo ndongoziti gagaga dzobuda mogara maziva zvinhu zviri kuitika. Kana uchingoone something to say ndichasiya number pa screen vanoda kusenda maaudios mosenda muchindiudzawo zvamuri kufunga. Zviri zvanhasi pane imwe audio of the day yandanzwa. Regedzai ndikusiye muchiteerera ini handingakwanisa kutaurira about umwe munhu but you have to know kuti inini I have nothing to do nyaya maaudios mavoices evanhu vanenge vachitaurawo zvavari kufila. Isu tinobva tangoita kuti zvisvike kwazvinofanira kunge zvichisvika kwamuri nekune vanenge vachiudzwa vacho kuti vanenge vachiteerera nekuti vanenge vari kangoteerera pazvirongwa zvinenge zvichiitwa panapa. Sarai makateerera iyoyi mozondiudzawo zvamunenge muchifunga in the comment section. Yes, Kulliant TV. Ya message andinayo nhasi ndeyekubva inoenda kuZANU-PF leaders and ZANU-PF members. Vanhu ava ndo vanonzi madzoto kusatofunga chaiko. Vanhu ava havanitorera kana nebrain. Yes, kana vasisade kuti opposition party ipinde ngavamhopawo kuna achiwenga. Munoswera kutaura 2030 izvezvi hamusati matomhopinda pakati pe5 years dzachona hamusati mamhopedza. Chamaita chii kudestroya nyika? Chamaita chii mauraya makambani avharwa? Chamaita chii mashops ari kuvharwa? Ana OK Spa na TM vese vari kuvharwa. Kuvharwa kweeach and shop, kuvharwa kwemakambani. Vana vamwe vana veZimbabwe vari kutogara pasi vasisina mabasa. You not understand. Ana Gideon Gono nani vese vakatora minda dzavari kurima soro dzisina kana chazviri kupa munyika. Mamainzi ari ngotorwa nana Mnangagwa vana Mnangagwa vachitora vachinorima mbanje kunana Gweruko vanongotora chero munda vada vachinoinisa mhuka. Munda wairimwa chibage nevarungu ndo vari kunotora vonoisa makudo. I'm not understand vanhu ava vamunoti vaZANU-PF especially Mnangagwa. Christopher Mutsvangwa ndo danda empty vessels. Christopher Mutsvangwa is a very empty vessel. Chaunongogona inoise pako apa pamhondoro apa pane road inoitwa ngemasuperstars. Uri empty vessel wakaipiwa kumboita MP kunotono ukangonoisa zibhorani
after wadyiwa wakanobvisa zvibhorani zvako ungori empty vessel. Christopher Mutsvangwa, hauna kana chaunokwanisa kutungamirira. Ziva zvokungochengeta mwanasiri wako uyu mwana Mugabe waMnangagwa. Chihure chiri mupamako ndochaunongosapota. Unoziva ka kuti wakangosiyana naKristu naMonica Mutsvangwa hausisina kwekuenda, utori nherera. Iwewe Mutsvangwa, mbwa yemunhu yepanotona apa, pamhondoro apa, pamarango apa, hauna kana chawakaita pamarango apa. Nanga ngatite zvakati nezvakati. Mungori bhizi kuronga chamusingagone kuita. Mave nemakore mangani muchingoronga, muchingotaura, muchingopinza mapepa kwete mari. Munongoda kuguta kwenyu, hamudi kuguta kwevamwe vanhu. Imi no more 2030 vana vanotambura. Vamwe vana vari kudzoka Mnangagwa kuzovhura muromo. Tiri kuvatambira kuno kune mufaro. Vana vamadhipota ikoko kunze kwenyika. Uri kuvatambira uchinovapei. Uri kuvatambira uchinovapei. You are nonsensical. ZANU-PF leaders is very empty vessels. Noise only. Wikino chivaro. Haana kana bhengi rari kushandisa. MaChina ari kungodestroya. Muchitosekerera MaChina achivhara achishandisa vana veZimbabwe vasingapiwa mari. Muchitofara nazvo muchiramba muchivapa malens. Empty vessels leader. Empty vessel. Kulliant TV muri sei? Tiri nani? Ini ndauya kuzopindura babava nekutaura zvana Soko, ana Soko Murehwa, ana Bheni, ana Shumba, nani vanga achitaura. Ava baba avatombozive zvavavo, ndovaritori zero chairo chairo. Vavanoti hanzi opposition party ndeopi yei? Jacob Ngaruvume Jacob Mapfume ndo opposition party yakaiswa nani? Ndiani akamisa? Mapfume ndewe ZANU-PF avo. Wangoona bedzi ngoti zvinhu zvako waomera ndobva watanga wangofunyura. Vanhu vakaiswa chaivo chaivo, vakaiswa chaivo chaivo nepati ndo vanhu vakakoliwa naTshabangu. Saka Mapfume haasiwe opposition. Please correct yourself there. Ende mumatauni mauri kutaura kuti hanzi ye mune tsvina, mune chichichi. Do you know that mari dzacho dzemakanzuro dziri kuendepi? Unoziva here kuti mari dzacho dziri kuendepi? Unoziva here kuti vari kupiwa mari kana vasi kupiwa mari? Kana dai vanga vachipiwa mari vangatadze kutenga moti. Kana dai vanga vari kubata homwe dzese dzemari dzese dziri kubviswa nevanhu dzemarendi dzechichi, vangatadze kutenga motikari. Handiti mari vanofanira kupiwa mari kubva kugovernment. Saka government kana isingaririsi mari unofunga kuti vanotora mari dzemumwe mavo vachigadzirisa masiti. They are trying their best kuti vaone kuti vangaita sei kuti vabatsirikane kubva muhutongwa hwokudzvinyirirana. Iyi pati iri kutonga iyi haisi kupa, hapana munhu wairi kupa mari. Saka usaona kushare development. Even ungatara kuti hanzi masiti ese akabatwa neopposition. Ko kusina kubatwa neopposition kweZANU-PF wacho kune chii chiri kuitwa? Chokupiwa kape raisi yakaora kudhara. Chokuti inini ungapiwe uite kurarira uite. Iwe ita kwazvo kana usingazive politics, nyarara. Kana usingazive kuti mari inoshandiswa kukanzuro inobva kunyarare.